vaterere manyama nhasi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndinozvisati muri yeZimbabwe vakawanda mukoma kepato kutaura kunopati kuti panguva ino vane bhabharasi yekuagric, mafaro achirimo munyama, mafaro achirimo murova, zvavakadzidza nezvavakaona nezvavachaza kudzidzira pamusoro pekuti kuagric show kwange kwakamira sei. Icho kwadi mukoma kepato ndiri ikoko ndinorwadziwa zvikuru sei. Kune mhuri yakatorwa iri pakati pekunakirwa, vari mukati pekufara, vari kuagric show vachishevedzwa kuti manyai izvezvi makananga kunzvimbo yekuChegutu hakuna kumira zvakanaka mushure mekunge vabva mukoma KB kuenda kunogadzira guva kana kuti kuisa dombo rakanga chiswa ikoko. Vabva ikoko chiri regai tichimhanyira kune vamwe. Yes. Vasvika kusvikanzi dzokai hakuna kumira zvakanaka. Guva rakazowanikwa mukoma KB rakacherwa nepasaidi pedombo rakaiswa kupinda mukati zvokutoona kuti mukati mukamu munhu anenge akatobuda. Rakacherwa nepasaidi. Vanhu ndokuchienda kunoungana mukoma KB vachiti toita sei. Zvakazoitika vakaungana vachiratidzana kuti honai zvakaitika mukati umu. Ndo zvandinoda kutaura para. Zvamauya nazvo. Ndine nyaya yekulowa gwero yemwanasikana akaenda kumba kwavabereki vake, kumba kwaamai vake, achiti amai ndauya kuti tizoenda kucamping yechechi. Ndokuti tafoteza ari kwekoko ndokutipirwa kuti kumba kwako kuri kugara mukadzi mazuva mashoma wabva iwawa. Ndokudzokera kumba kwake. Paakadzokera kumba achinonoka dhoo kulowa gwero, murume akafunga kuti ndilandlord arada kutaura naye. Paakavhura kuti ba ndokusakanzana mukadzi wake akabata dhoo mumba makarara mumwe mukadzi. Zvakaitika kuseri kwenyaya iyoyo ndo zvamauya nazvo. Zimbabwe ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandinoda kutaura panapa. Nyaya iyi ndeyekwaGutu yaSabhuku. Shirikadzi yakafa. Sabhuku akataura kuhama dzacho amuzi kuzofa makaviga munhu uyu nemunhu wandinokushandisa muno, kana kuti handisi kufanira kabvuma kuti mumucherere pasi kana kuti mumuendese kuvafi. Kana munhu uyu hama dzake musati mabhadhara chikonzero mai vakambondituka vasati vafa. Denioroshiwiri binefo. Ndechipi chamuri kutanga nacho nhasi? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza. Rega ndingoti paka lowa gwero. Muri yeZimbabwe ndichazama kuti ndingoiti gaga nyika yeZimbabwe mujoini dzemudzi wanyaya yakamira sei. Muri yeZimbabwe kuti murandakadzi akaenda akaroorwa ndokubva aita mwana wake mumwe chete. Kutaura kuno kwandosvika panguva ino musi wedzi last week ndo pakapinda munyaya mumatare edzimhosva kuri kwamambo vari mukati mekutonga nyaya iyi mushure mekunge mwanakomana akaroora murume uyu aenda kunoripota nyaya yake kwamambo. Asi painotangira nyaya ndewekuti murume aroora mukadzi wake ndikugara nemukadzi wake ndokubva vaita mwana wandisina kwanisa kuzobvunza kuti mwanakomana here kana kuti mwanasikana. Uyezve vaunza nyaya panapa ndamai vemwanasikana nemwanasikana wacho kuti mabatiro nematongerwo atakaita hatizivi kuti ndizvo rikaunti kwete Zimbabwe tibatsire chikonzero tiri musango tiri muchibage tiri kumhanya hatina kugadzikana nokuda kwemutongo. Chii chakaitika? Mambo vakatonga sei? Right, mwana uyu aende kunoroorwa akabva ane vabereki vake vane kereke vanonamata vakuda kuti vaende kucamping yechechi. Mwanasikana akabva atora zvinhu zvake ndokubva aenda kumisha kuna amai vake. Aita 4 days ari ikoko achibva atipira kuti kumba kwakwewo wangu wakasiya murume wako but mumba mako muna ari munhu ari kugara kuri kulowa gwero pari pamba pavanoroja kuti mumba pavo. Mukadzi paakadzoka akasvika ndokunoka dho anonoka dho mhuri yeZimbabwe. Murume pakanzwa noko akaziva kuti pana landlord chete hapana mumwe munhu angakwanisa kuuya pano. Paakanovhura dho akafunga ndi landlord ariko. Nguva yakanobata dho achivhura dhuma nechiso chemudzimai wake kuti ndamaingana vapindira Denioroshiwiri binefo wakachiwemba kiminiki acha hairechifo. Paakavhura paakavhura dho mhuri yeZimbabwe wanike dhuma nechiso chemudzimai wake amaingana vasvika maisabi wapindira. Baba Pati vachivhura dho ndokuda kurwisa kuti ndosavhurika. Mukadzi nongoti akasimba mbichana ndobvapinda mukati. Achinopinda mukati nokura mune mukadzi akatorara ari mablankets pambedha. Mukadzi ndobakamuka akutora achibva tora zambia yemukadzi uyu mumba imomo ndobva asuka zvikanzi no usasunga hangu zambia yangu tora hembe dzako nyatsopfeka. Hapana kurwisana. Handisi kukurwisa ende munomo hauna kuya wega ende hauna kurasika kurara kureva kuti wawiri naye munomo akutendera muri kuwirirana. Ndokubva mukadzi ati baba zvamaita izvaratidza kuti uyu ndiwo munodisa kudarika inini. Hamungatore girlfriend kuzoipinza mumablankets mangu. Saka nokuda kwaizvozvo no uyu ndiye mukadzi wamada
munonditendera nditore zvinhu zvangu ndibuda hangu nezvinhu zvangu panapa ndipekulocha pasi pangu ndibuda nezvinhu zvangu zvikanzi no problem tora hako zvinhu zvako zvese ndisare nditenge imwe imba nemukadzi waona ndinaye munomu mukadzi akurongedza zvinhu murume ndiye achitora zvimwe zvinhu achizvipushira panze kuti izvi tora izvi tv nezvimwe zvakasungirirwa pamusoro pemba murume aitokwanisa kutobvisa zvinhu achipa mukadzi kwazoita washing basket yakanga iri mumba yakanga ine hembe dzakasviba yakangosimudzwa yakadaro ndobvepiwa mudzimai mudzimai ndikutsvaga motokari ndokuloda zvinhu ndokuenda kumba kwaamai vake kumba kwaamai kakwaenda ilowa gweru but kuri kuchii zvakare kuri kumaresevha kune madzishe mwana achisvika kuna amai vanomubvunza kuti chii zvikanzi ndo zvaitika zvikanzi zvandinoziva ndezvekuti kuuya kwawaita mwanangu inyaya dzehasha asi hakuzi kurambana chikonzero pakati penyu apa pasati pane mashoko kuita sei ekurambana chandinoziva ndechekuti murume mukadzi akapomoka akaenda murume wakachatevera ende kutevera kwamurume zvinoratidza kuti anoda mukadzi wake havana kuita mazuva mukoma kb murume akabva atevera zvechokwadi murume pakasvika akasanganidzana naambuya vake ambuya vakati baba vauye zvikanzi ndiri kukumbira kuona chi mainenge amai havana kuramba ende iyo dzadziri pfungwa dzavo kuti murume anotevera chete vanozviziva ndokudana mwana wavo mwanangu baba ndengi vasvika avadaba mwana sikana pakangoti bako murume wake ndokutanga kuchema kwanga kurangarira magariro aita nezvaakaitwa nemurume wake ndokutanga kuchema zvika nemurume madam nyararai handina zvakawanda zvandavinga pano ndavinga pakati pehembe dzaukatakura dziya washing basket mune sechewo ririmo nehembe dzangu dzimwe dzakasviba amai vachibva kupinda ukabvunza kuti naimkwasha mwana ari kuti akapiwa zvinhu zvinemi zvamuri kuti akazotakura zvinhu siri zvenyu ndezvipi akataura pachena panambuya vake zvikanzi aiwa mune hembe dzemukadzi wakaona ari mumba uyezve zvataishandisa nemukadzi anga ari mumba zvakasara zvirimo ndozvoka zvandavinga ende chokwadi amai vemukadzi nemukadzi uyu vakanga vazviona ende vanhu ava zvavaita mukoma kb mukadzi uyu pa4 days dzakarara mumba vaiti kana vatamba shoko rokutanga nderekuti pavaita zvinhu zvavo panga pasina kudzivirira zvavaishandisa vaitora hembe dzakasviba dziri muwashing basket ndo dzavaishandisa kuzvipukuta vachikanda muwashing basket kusanganisa zvidziriro zvemurume nezvimwe zvidziriro zvemukadzi kusanganisira mukadzi uyu akasiya zvipfeko zvake zvemukati zvinokwenda kuita izvo 4 pa4 days ini chandisina kuziva ndechekuti wai mukadzi uyu pa4 days mumba mamusi wake aiti pakaedza aibuda chienda sei aisiya zvipfeko mumba ende nyaya nditoona ndekuti zvinhu zvakafanana nezvezva zvinoshandiswa nemadzimai zvanofanira kana vachinorasa mubhinu vachizvishandisa kuti vave vanhu vakacheneseka zvanga zviri zvakaremomo zviri pai zviri muwashing basket mukadzi atira achiti handizivi zvaitwa nemukadzi uyu mumba mangu manga makasviba zvaingokandwa pasi zvanga zvirimo ndichisvika ndokubva pandakaona zvinhu zvindasvika kumusha ndokuzvichengeta mukuwasha paakasvika chitora naambuya ambuya vanomuti mukuwasha maita zvakanaka zvamauya asi kana muchiti mwana uyu akauya nezvinhu zvenyu pano kureva kuti akaba kana musina kuwirirana chandiri kutaura ndechekuti endai kumapurisa munoripota kumapurisa kuti mukadzi wangu paakabva pamba akaenda nezvinhu zvakaenda nazvo polisi ndio tichataura naye mukuwasha paakadzokera inzvimbo imwe chete ndikutotaura nehama dzake ambuya amweni anotizvo hama dzemukuwasha wangu dzakatanga kunituka pafoni kuti imimi mwana wenyu kana sadiwa asadiwi hazvina kana basa izvo hembe dzakatora kadzidzore chichicho ndokubva anyarara hapana kuita mazuva vakagamuchira tsamba yaibva kwamambo ichiti mwanasikana yasungwa nemutemo wokuti izvo paakabva kumba ari kudiwa kwamambo ndokubva vaenda kwamambo inzwai mhuri yezimbabwe pazoita pese pandataura kuti muzive kuti divi ramungatonga nezvakazoitwa pakutonga nyaya iyi zvakanaka nezvakarurama ndezvipo hongu hamusi vatongi kwamambo dzimwe dzenguva mutemo hamuizimu asi takawanda taenda kunotongwa kumadzimambo mamajistrate court macommunity court tichitongwa ikoko nekumasabhuku ndizvo here zviri kuchema kuti hatina kutongwa zvakanaka inzwai mhuri yezimbabwe vapinda matare edzimhosva mukadzi akaonekwa ari mumba atori une mwana wake ane vana vake vaviri mukadzi uyu wepamba anga ane mwana 1 ende ane 7 years achigara nemurume wake vaine mwana ane 5 years mukadzi uyu anova girlfriend akanonoka kusvika nguva yaakangosvika mambo vakabva vati dare ngatitenge kutongwa uyai ndokubva vashedza mukadzi uyoyo akarambwa mumba uyoyo akaona murume aine girlfriend zvikanzi amai simukai muye kuno amai vachibva pinda mudare zvikanzi taura nyaya yako tinzwe
mukadzi achibva ataura nyaya yake zvikanzi alright, ataura kuti pandakaona mukadzi uyu murume akazonditevera achiti kune zvinhu zvaakaona, ende ichokwadi amai nemukadzi uyu pavakaona zvinhu izvi zvapokutambwa vane zvimwe zvavakatakura kuti vanobudisa seumbowo kwamambo. Okay. Zvikanzi wakaona chii? Ndikaona zvikanzi ndakaona zvipfeko kusanganisira matisheti angu aishandiswa kupukuta kana apedza kutamba, nezvipfeko zvingave zvemurume nezvemukadzi uyu. Right, zvikanzi izvo tiuratidza chimwe chechimwe chawakaona ndokubva wasimudza chipfeko chemukadzi uyu. Zvikanzi ichi, zvikanzi right, ndobva wasimudza girlfriend mambo. Zvikanzi mudzimai simuka, unochiziva here ichi? Zvikanzi hongu. Zvikanzi ndechani? Zvikanzi ndechangu. Zvikanzi unogutsika ndechangu? Zvikanzi right, unza kuno chipfeko ichocho chatorwa namambo. Zvikanzi namambo, unozviziva here kuti imhosva yawakaita yekuchipfekeda chipfeko chemumwe mukadzi? Unozviziva here kuti wakapara mhosva yekuchengeta chipfeko chemumwe mukadzi? Wauya nani pano? Zvikanzi naamai vangu. Zvikanzi amai waitinzwe. Zvikanzi muri kuzviziva here mwana wenyu akapara mhosva anochengeta? Zvikanzi naamai kwete, chandinoziva ndechekuti izvo ndiri kuziva kuti kune mukadzi akaita mhosva yekunopinda mumba memumwe mukadzi. Zvikanzi iwe uri kupindurani izvozvo? Mambo ndokubva wasimuka pachigaro chavo, ndokubva aenda kumotokari yavo, ndokunotora makavs, simbi dzokusungisa vanhu, ndokubva wapapurisa wavo. Zvikanzi sunga munhu. Amai ndokusumudza maoko maviri avo achiti ndisungei. Mupurisa akapiwa makavs haana kusunga, ndobva aramba akabata makavs, ndobva aramba akamira. Zvikanzi right, inzwa nyaya yenda kutonga panapa ndeyekuti une makore mangani uchigara nemurume uyu? Zvikanzi 7 years. Girlfriend, une nguva yakaita sechigara nemurume uyu? Zvikanzi 4 months. Zvikanzi amuzvione rudo ruchiri kupisa pa 4 months apa? Ndiye muna rudo nemurume uyu 4 months, 7 years zvapera izvi. Izvezvi wakatakura mubhedha, ukatakura hembe dzanga dziri mumbamu, uri kuti mukadzi munyowani uyu anorara pai? Ndiri kuda mubhedha uyu udzoke. Baba Pati, ndati regai ndikuudzei mhuri yeZimbabwe zvauya nevauri hongu nyaya pane zvakaitika vanhu vanogona kukumbirira ruregero pavaremera pacho. Ndiri kukumbira hembe dzakatora dzemukadzi uyu dzidzoke. Nezuro ndo ranga riri zuva rekuti mambo vari kutuma vanhu kuenda kunotora mibhedha nezvimwe, chikonzero mukadzi munyowani haana pekurara ari kudiwa mubhedha uyu. Zimbabwe, amai vemwana vari kuti Zimbabwe hongu tinotongwa, mwana wangu ndiye akawana mumba mune munhu. Maonero enyu paitongwa nyaya here apa? Kandi kune zvakagara zvakazva nyaya yakatongwa kare ine zvakagara zvaitika? Ndiwo here matongero edu? Ndiwo here mabatirwo edu? Amai nemwana vanoti isu hatisi vatongi, takamirira kutongwa kana tichinge taparamura. Ndizvozvo hongu nyaya yakava tisingazivi but yapinda mudare mamambo. Inzwai matongero andakaitwa. Zvese zvawakaona zvipfeko izvi ngazvidzokwe. Zvawakatora mukadzi uyu aripo, mukadzi uyu munyowani, izvezvi simba ravepo nderekuti anochifanira kuti iye achichengeta vana vemukadzi uyu ndiye achiri kupisa 4 months. Zimbabwe, mirai ndikuudzei, handitendereri mashoko zvaari. Zvandiri kutaura izvi ndiwo mashoko andiri kutaura, akataurwa namambo vachipa mutongo. Chinzwai mukoma KB, amai pavakanzi izvo makavs, jinja ramambo rikaramba kuisa, rikaramba rakamira, zvikanzi izvo $20 fine yokudavira kwamaita. Kuti zvandataura ndakubvunza kuti mazvinzwa here imi mukati izvo mwana wenyu hamusi kuona iri mhosva, asi mhosva muri kutaura kuti ndimwe mukadzi akawanikwa akarara mumba umu $20 amai achibva kumira mwana wamari $20 ichibva yatobhadharwa. So izvo zvavakamirira kuti machinda amambo aende kunotora mbedha. Pakataurwa property inosanganisira ipi inofanirwa kakutorwa kubva kumudzimai uyo akarambwa nemurume ichidzoserwa kumba kwemurume uyo ari kugara nemukadzi mutsva. Zvinhu zvakadzikadzika mambo panyaya zvinhu zvakanyanya kutaura kadzikadzika mubhedha. Handizivi madzimai kuti pese pamunorambana nemurume ungave ndiwo nemhosva ungave usiriwo nemhosva, property inosara here mubhedha iyi?
izorarwa nomwe mukadzi zvikanzi ndiani rudo ruri kupisa 4 months achiri kubvira mabviri kupisa iwe we7 years 7 years rudo wapera ratonora rikambochengeta vana veuyu iwe uchengete mwana wako zvakanaka bye narapera mambo wapa mutongo saka amai nemwana wavo musikana warifunga kuti mutongo ukapiwa namambo hauna kumira zvakanaka zimbabwe tibatsireiwo ndizvo here ya ameno rega tinzwe kubva kuvateereri manyama ko iwewe 4 months uyu we4 months uyu ndiari kukupisa pane bribe isoka pane imwe kunyasoona kumanaka uyu munhu akatoisa mari musokiso uyu akutotya rega sei vari kuti mambo semunhu asina kubata chitupa chavo vari kufungira kuti makore kana vakatarisa 55 to 60 years 55 to 60 years vakura mambo taifunga kuti ama 2000 aiwa asi ma 2000 nokuti matongero aya baba Isabel chokwadi ndo zvinoitwa here ameno kuti iwewe 7 years rudo rwadhakwa iwewe 4 months mabviravira ko handizivi chiri baba pati kuti mamwe madzimambozwa vanenge vachiteerera izvezvi vanotenderwa here kutaura nesu even asiri mukuru but vari madzimambo unotonga zvakafanana izvozvo vanotenderwa here kutaura kuti isokwadi zvakadai so ndizvo here ingoti tinomboshedzera kuti vari kweramwe mambo tinomboziva kuti pane vemutemo vanenge vakateerera chirongwa asi havazokwanise kuita sei kukomenta vari vanhu vemutemo kuti vari vemapurisa asi vakazvimirira uyo akazvimirira kungoti ainiwo sokuziva kwangu pakadaro panoitwa zvakati muri kutinzwa vanotonga nemadzimambo kana kuti madzimambo iko zvino zvamuzive muri madzimambo munhu uya wose muteereri yes tiudzei chimwe chinhu chatinofanira kuita senational FM kubudikidza nechirongwa ichi tibate isusu ministry of local government and public works uko kunenge kune nana madzimambo anditika vanogadza madzimambo tizwe kuti vana madzimambo vanogadzwa pane here zvinhu zvavanoudzwa kuti vanofanirwa kushanda vakadai nokuti tikada kutarisa kumagweta vanototarisa kuti nyaya iyi inofanirwa kutongwa yakadai zvichienderana neichi nemhosva yacho baba kusvika pandomutongero wayo haijambe saka ari dzimwe dzacho baba Isabel 4 months arunze namambo ndiye ari pahiti amairo wayo zvenyu pasi mubhedha wenyu wamakatakura wayo dzorai munofunga kuti mukatsumitsanyara anorara pai ndoziva kuti mune dzakawanda dzamakabatira kamuri yezimbabwe sokuona kwevanhu sabhuku vanonzi vaimbosvika apa vachimiramirawo semunhu anga ari shirikadzi vaida kuzama kujoinidzawo sabhuku kuti sezvo ari munhu asiri egaka pamwe pane zvinogona kubuda saka sabhuku naamai ava vakaguma vasisiwirirani amai seshirikadzi vakabva vazorwara vachibva vafa nematambudziko vafa kudaro handei pakunoti munhu achivigwa zvikanzi nasabhuku munhu yaavigwa ndiri kuda kubhadharwa nehama dzemunhu kuti mugomubhadhara sabhuku munhu akaita sezvo kanzi munhu akandituka saka kuti avigwe ndoda mbudzi 2 so mubvunzo wevanhu uri kuti hongu vanhu kana vatuka namunzvimbo vanobhadharisana nyaya dzichitongwa munhu ari kunzi nasabhuku paakavatuka sabhuku havaneko vakaripota sabhuku hapana nyaya kwayakatongwa hapana aiziva kuti sabhuku vakatongwa neshirikadzi ishi sei sabhuku akazomirira kuti munhu afe kudaro mari dzisabhuku vari kudzida kuhama dzasara kuti munhu uyu amukwanise kumuviga kana musina kundibhadhara imimi hama dzasara ndibhadharai mari inokwana kuita mbudzi ende chokwadi kuti pakazobhadhara mari kwada $60 iri equivalent ne mbudzi 2 kuti atozovigwa pakabhadharwa mari iyi asi munhu wacho anga afa vari kuchema vari kuhuhudza Zimbabwe ndizvo here kutongana kwacho hama padzakaudzwa mashoko aya nasabhuku mukwanisa rini kuenda kapendesa mbale wanu kufikira mandipagara masharini yakuti mbale wanu ananditukwana hapana here kumwe kwawakaenda akakunoripota nyaya iyi hapana regai ndikudze simba kana kuti mazuva ano mashoko ari kutaurwa nevatungamiriri vamwe vari kumamisha uko
ari kuchema nevanhu vachiti ndo atiri kuvhundusirwa nazvo vari kunzi kana wakaoma musoro usingatiterere zvauri kutaura panouya zvinhu zvakafanana nechikafu chinopiwa vanhu chiya ziva kuti uchazvimirira kune nzara mukoma KB ukaona wangu urasika ipapo hapana zvekuzviita vanhu vari kubva vavhara muromo kuti izvizvo hapana zvekuzviita nokuti chikafu chikauya haupiwi kana ukada kuonesesa ukada kubvunzisisa taurisa vakuru venharaunda vari kuti panouya zvinhu kubva kumutungamiri wenyika president Idi Mnangagwa iwewe nekuonesesa kwako iwoga hapana chauri kuwana apo une mhuri chikafu chacho hauna unopedzera ngovhara muromo saka vanhu ava vakatobhadhara vakabhadhara mari inoenda nembudzi mbiri kuti vakwanise kuviga munhu oyu nenyaya yekuti mufi uyu akasiya tuka sabo asi tikada kutsvaga ini chandiroziva mukoma KB ndechekuti kunyange mutemo wenyika chekumapurisa kana ukabirwa chinhu unoendesa kunovhurisa dhoketi wopiwa tsamba kuratidza kuti wakabirwa ukazonzwa kuchinzi kune zvinhu zvakawanikwa uko ukaenda ikoko wakabata bepa chikaonekwa unopiwa nemapurisa chikonzero wakaripota kana usina kuripota kunyange chiripo haupiwi chikonzero utoriwo mbavha tinoziva sei kuti wakaita sei wakabirwa saka sabhuku havana wavakaudza hakuna kwaikambonotongwa yange iri yaona amai varipo tu kuti hamukwanise kumuviga chikonzero akandituka saka kuti mumuvige mimi vapenyu ndoda mari inokwenda kuita mbudzi 2 wamuka sekosheli zata pachikwaka hanzi mukoma KB pamwe chete kana Bhozho mambo wekulowa gweru havasi right hanzi mambo wekulowa gweru havasi right 0773238096 right muri kuti kudini kochekwagotu pamwe chete neicho chekulowa gweru mukoma KB zvimwe chete nanonzi Margaret zvakare panapa ari kubvunza zvakare futi kuti girlfriend haisi kuti haatori mwana wamambo here anogona kunge ari mwana wamambo kwanzi matongero acho girlfriend inogona kunge achitori mwana wamambo zvakare mibvunzo iri kuuya pano kuti hapana ukama here pakati pamambo negirlfriend kana pasina izvozvo pane zvakaitika machinzwa kachasimudzwa mubhedha waishandiswa nemumwe mudzimai hautorwe nekushandiswa nemumwe mudzimai indeni kungodi chete mafoni kozi vateerere nhefenyuro mese munenge muchizama kuda kupinda dai temboona kana munhu wechikadzi nokuti nyaya iyi ndiye madzimai mudzimai akaenda kunopinda mumwe kuti mumwe mudzimai kuti imimi madzimai ndimi makakwanisa kuda kupazirana dzimba asi munoti kudii nekunyaya yekunopinda mumba memumwe mukadzi iwo uri mukadzi pakaipa semudzambada tirove pakadzikadzika semudzambada tirove semudzambada tirove pakadzikadzika semudzambada tirove pakadzikadzika semudzambada pakadzikadzika Reporting to the angel. Tindo masenu. Go kekedo. Tapio. Whoa, Almighty Sipaini for the Pitani Pro. Fana tu sipekechana mtura imam. Jumanda wakati wamba kebedekiara. Sipejiti waramai. Deni orashuri pini fora. Wakachwe. Sipejiti waramai. Deni oroshi. Aki oroshi. Rigidi sudzurane chinango ichokwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukaribe kufamba amai vemwanakomana akafa ndiye kwetsumere vanhu vari mukati medzimba dzemamisha ndokuuya pamba vachifungidzira kuti pane zvaitika vakanzwa kuti aiwa muroora uya asununguka but mwana wake ndaita sei ndiazvikanisa saka toita sei amai havana kunyarira mukoma KB amai vakatanga kuudza vanhu vari mudzimba kuti mune chokuita pamwana wangu wai musingachemi ndaenda rufudzi ngani vanhu vachichema vanhu vachiita sei but svikanzi aiwa mutemo watinoziva tochema here mwana vamwe vakaguma vakuda kuti singa unochema vakutadza kuziva kuti tinozonzi hatisi kuchema amai zvezvi kunzi mwana angau iswe kumachembero azvo ina zvikanzi kwete
wangu muzukuru asi kuitwa izvozvo anotovigwa sekuvigwa kunotiwa vanhu. Munhu uyu munhu anogovigwa sei zvokunzi anogoenda nemachembere chega, wangu anotochererwa guva nevarume. Pandodiwa kofini rinouya pano rinotakura mwana achina kunovigwa. Mwana anga nemazuva mangani? Mwana anga ne 3 days. 3 days mukoma kwebi. Zvadaro vanhu vakaita senge vari ku havachanzwisisi. Sabhuku asvika ipapo, Sabhuku akanzi Sabhuku zvakare atoriwo ukama kuvanhu akati aina mwana chaziva paukama ndinogona kuzonzi ndine zvandapindiridza ivo ndivari kuziva zvavari kuita. Toita sei? Endi vakabvaisa shoko rokuti wangu mwana haangofini kuvigwa muzukuru wangu, achatoraramba nhasi mangwana ozonovigwa. Kana maramba kunotera guva ndini chanotera guva. Vachibva vatoenda kunzvimbo inovigwa vanozvikanzi apa ndinoda kuti pavigwe muzukuru wangu apa. Ende mwana uyu anga ari mwana komana zvikanzi murume wangu uyu. Anga ari mwana wokutanga here? Anga ari mwana wokutanga womwana komana wavo. But mwana komana uyu akaroora mukadzi akaita 4 years mbereko pasina kubata. Akatozoita zvemakwikudi maite sei pabata. Achangobva kunguzvara mwana uyu achibva afa. Nematambudziko. Zvadaro mukoma KB. Zvikanzi nevanhu vakomana. Maitikiro anoita zvino baba murume waamai ava aripo but akurawo anorwara. Haana chaachakwanisa kutaura kana kupa macontribution pane vamwe zvakadai zo. Amai ava anoita sekunzi ndio baba but vana vavo vakuru varipo. Zvikanzi nevamwe tadii tambofamba. Nokuti tinogona kushandiswa zvinhu nemukadzi uyu. Mangwana zvikasatumukira mufamily medu kuti gore rakati kwakavigwa mwana akaturwa achiita semunhu mukuru. Isu ngatifambi tigona kuti zvakamira sei. Uyezve vamwe vakatomboda kuti hasha kuti uyu munhu wechikadzi uyu haakwanisi kutichinjira mutemo muroorwa uyu. Zvaari kuita panapa zvisiri izvozvo. Mwanakomana aiti kuna inini amai vangu kana vataura izvozvo ndo amai vangu. Munoda kuti tiite sei? Varege vachimi muzukuru wavo. Kana vakati ngarare mumba. Amai vakati mombe yavo ngaitengeswe kuti inotenga coffin rinoiswa mwana uyu. Asi coffin rinotengwa mukoma KB. Ratori coffin hombe. Mwana anga achiri mucheche. Enda havigwa ari mucoffin. So hama dzikangoungana zvikanzi izvo ngatishedze mumwe munhu. So hama idzi mufamily madzo dzine imwe hama inoita zvikuita zvichivanhu zveun'anga. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi ndio imwe imba zvikanzi aiwa muite sei? Mudanei. Nokuti kutanga munhu mutsvezve kumutsvaga togona kumushayiwa. But mwana uyu haakwanisi kurara futi mumbaka. Ende kutorara kwaita mumba imomo kurudziro rwedu dzimwe dzenguva kana zvisingabvumirwe pamwe yacho wamhosva kudhara. Shedzai munhu auye achibva asvika mukoma KB achisvika zvikanzi ndo zviri kuitika panapa. Zvikanzi ungana veukama vachibva ungana zvaakaita mukoma KB ndobva atora zvikanzi ndiri kuda vari kudzimba dzavo kana panapa vanobika vaya pamunobika kana vanhu vasina mapfiwa vamwe vanogona kutora matombo woisa ari 3 kana 4 poto yegariswa pamusoro. Kana rakambopinda mumoto chete vanhu vachibikira poto pamusoro ritoripfiwa. Ndiri kuda vanobika nematombo iwawo but ari verudzi rwenyu. Pamba apa akashayikwa. Zvikanzi kufamily kwedu hakuna here vamwe zvikanzi aiwa neumwe kumba kwangu ariko but zvakaitika ndezvekuti kumba kwangu inini ndakazotenga mapfiwa. Pandakatenga mapfiwa handizivi kuti matombo aya andaishandisa achiri kuwanikwa here. Zvikanzi nemotarisa ndokunotsoka matombo aya ndokunowanika 2. Rechi3 ndobva rashayikwa rinosimbisa potoka ndobva rashayikwa zvikanzi 2 you away bo. Ndanga ndichida ri 3 but 2 chi anoshanda. Ndobva auya ndobva aiswa mukoma KB. Zvikanzi right kana kwauya 2 ndakuchinja zvandanga chida kuchinja. Ndobva kwaiswa domboko gedhe rebhora. Munoziva kumaground mahomboko kana vachitrena havashandisi magedhi mahombe vanogona ngotora kana bhutsu chedzo kunde bhutsu apa panongosiwa kagedhi kadiki muchitrena. Ndo zvakaitwa zvikanziso nagona bauri ini ndakuchinogara uku ndiri kuda mundipo cheya yakareba yekuti kana ndakaigara handikwanisi kutsika pasi handiri kutsika ivhu renyu. Ndiri muyadhi bati ndiri kumberi uku isai magedhi 2 imimi vefamily vese endai munogara uku ini ndakunogara uku asi ndiri kuda cheya yekuti kana ndakagara ndisatsika pasi makumbo angu anofanira kunge achimira akatama mhepo. Cheya ndobva yashayikwa mukoma KB yakanongwa yodheswa zuva iroro yesimbi ndobva anogara uku agara uko zvikanzi right ndoda kuti munhu wese anouya achipinda nepakagedhi kemapfiwa ashuya kwandiri ashuya tsvagai zvenyu mari yemacoins
zvikanzi mari makonzi atiwani zvikanzi nemubatsiri ndakuchitsvaga inini. Saka pavaipinda mugedhi ndobva kwaisiwa chinenge chibhaketi kana kuti hachisi chibhaketi isacho zvimaplastiki zvimabhavhu zvokugezera maoko zviyazve zvimadhishi zvezvo ndobva zvadirwa makoinzi zvikanzizwa kana wapinda pagedhi unodarika nepane koini iyi wotora koini iyi waitora koini unouya uchizondigamuchidza koini ini hangu ndindozisa koini yangu momwe makoini ndeangu asi enyu ndaida kuti muine makoinzi enyu saka makoinzi angu andichakupa inini muchandidzorera unopinda pagedhi remapfiwa wouya pakabhavhu aka wotora makoinzi unotora koini rako 1 chero hazvina basa 10 cents kana chii yakudhara kana iko zvinozvo wouya uchindigamuchidza iye godobori ani paaizoisa vari kupinda amai vemwana uya mukoma KB vachinosvika ndokutanga kuridza mhere. Pavakaridza mhere vakamboda kunopinda vakuda kunopira ndobva vazunguza musoro ndobva vadzokera kanogara pasi ndobva kwaya mumwe munhu akapinda vakaita katatu kesi vachida kupinda vachibva ramba vakagara pasi ndokuzoramba vakagara pasi vanhu vese vapera zvikanzi mapera here zvikanzi hatisati asi panga pakagara mubatsiri panga pane chinhu chipakati chekuti kwanga kuibva vanhu angasikakuona asi nzvimbo dzaibva vanhu nedzaipinda pagedhe nedzekunosvika pachibhavhu kudira makoinzi panga pane vanhu vemubatsiri neveukama vaiona asi iye mubatsiri kwaanga akagara aisaona kwese kuri kubva vanhu zvikanzi mapera here vanhu zvikanzi pane asipo zvikanzi right zvikanzi mapera here zvikanzi aiwa pane asipo zvikanzi right mapera here kechitiri zvikanzi right ndiri kukumbira vanhu vese handei pane munhu asara mirai makaita raundi makamutarisa zvikanzi amai simukai amai achada kusumuka amai simukai amai achada kusumuka zvikanzi right ndiri kukumbira veukama kuti musumudze amai ava pane zvaitika pana amai ava mwana uyu afa uyu ahaziviye wanga uchida kuti afe munhu angachifanira kufa atori munhu mukuru but mukavatarisa amai ava mufamily menyu mune vanhu vakawanda vakafa pavagere ipapa vatori nelist but list iyi yambotanga iri muhomwe pavatanga kuuya pagedhi vakadzokera kechi2 vakadzokera pane zvangachiitika pavari pavakagara ipapa vacherera pasi list riyaria chinhu chine list mukoma KB pane tumwe tinenge tumabhotoro tudiki tokuti kana vanhu vachitorwa blood tunoiswa mukati turi tusithrough kuti unoona blood mukati ndokavanga vainako bepa rakanyorwa iri rakaita zvokumoneridzwa uchipinda mukati riri mukati ndokavanga vainako ikako kakacherirwa pasi pakafa mwana mukoma KB vanhu vachinovhura list vakaona riine vanhu 7 mazita anga asara asati evanhu vafa anga aripo 11 kureva kuti panga pane 18 mazita akanyorwa namba yakapedzesera kufa ndeye munhu andozivikanwa pasati pauya mwana uyu zita riri panext yemunhu akafa nemwana uyu akazouya zvakasiyana zvikanzi kuchibva munhu uyu kwaifanira kuuya nhengi asi hona iko zvinozvi munhu akanzi nhengi uyu haana kuuya pabva pauya mwana nhengi angachifanira kuuya uyu tiudze last week wanga usipo wakaenda kupi ndobva ataura waniki kwakaenda mukoma KB ndiye munhu adainiwa zvakari pambapo zvikanzi iwewe wakauya kwandiri iwe pawakaenda kati kudi ndakati hatisi kuda kuti iwewe usangane netsaona iyi but tsaona inofanira kudzokera kumba kwayo ndokusaka ukanorohwa mwana womwanakomana wamai ava ndokuti zvanga zvadzorwa chidzokera kumashure kuti hazvaidi kufukura chi kuuraya munhu zvofanira kudzokera kupi kumba kwavo amai achibva uraisa mwana wavo uyu but isusu tikatora chinhu ichi amai ava ndiri kuona vana vavo vese vanopera pano apo pane vana vanokweda kuita 5 mukoma KB vapenyu vakaroorwa nekuroora toita sei vanhu vakakumbira zvikanzizvo ngachitorwe ngariurawe vana vavo ngavafe vese vanhu vakaramba mukoma KB vakati hatingadaro nokuti ari kuita zvinhu zvindaamai ava vana vavo mhosva yemuti vanofira ndeyei amai nguva yakakwanisa kusumuka kubva ipapo vakakwanisa kusimuka zvikanzi ndiri kukumbira ndimbozorora ndidzoke ndotaura nemi vachibva vanopinda mumba mukoma KB vachibva vatora tambo vachida kuzvisungirira ndobva vadunha pasi ndobva vadunha pasi muimba yehuso yeni vanike vachibva vadunha pasi vanhu vakatozvinzwa kutogomera vachiona munhu ari kugomera tambo yakadhidha muhuro yebhandi regai ndimbokubatai muromo zimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa
nyaya ndinayo panapa tiri kushow mkoma KB musi Friday vanhu vakanga vari pashow vakazokwanisa vakubuda mwema vakumhanya vachiti bhosho ahuna nhamba dzaunogona kutipa here nekuti kwatiri kuenda isu tichiri murima asi mashoko atiri kugamuchira kubva kuChegutu haana kumira musha. Musi wechitatu vamwe vamhanya kumabasa zvaifanira kuti zviitwe musi weSaturday asi Saturday iyi ndokuda kwemabasa vamwe vada kuya kushow tazongowira kuti sezvo tiri family takakwana hapana chinotikonesa kuti tivakire guva redu nokuda kwezuva. Takavakira mune zvakanaka asi muno takavakira uyu atori ne12 years after ari munhurume asi nokuona zviri kuita vamwe vana mwana munogona kungovolontia kuti vedu wei ndafunga kuita zvakadai so izvi vanoda kuwedzera wedzera saka tabva kundovakira guva asi tiri mukati mekuvakira guva takavakira guva musi wechitatu china Friday musi weFriday mukoma KB vamwe vanhu vachiti vamwe mauya makazononoka kuuya handi tinokuratidzai zvatikaona zviri asi vanhu vakauya ava akauya ari manheru zvikandichamukira kuti tinokuratidzai kugoti kwakaitwa sei mukazouya unotione dollars tinozotorawo tichishandisawo zvimwe nenyaya yekuti takapedza basa. Vanhu vakauya vanga vari pasere mukoma KB ndokurara manheru sevanhu vefamily vachiudza kuti kune vamwe vakauya muri yeZimbabwe saka itai sei uyai mangwana makuseni tiperekedzane pakaitika zvinhu zvemukoma KB pavakavakira vakaenda kuseni kumapasi 7 vari kunosvika vakaenda musi wechipiri vachinosvika vari kunoona vakavakira guva but pazasi panoperera kuti vapedza kuvaka bebe pakaborwa buri rakaborwa mukoma KB rinokwana kupinda munhu mukati ende harina kuvharika rakasiwa rakadaro vari kutoona masondi ari kutoguma kuenda mukati vakutofungira kuti panogononge pane chinhu chakatobuda apa toita sei ngatidzokerei imini mauya muchida kudzokera chiregai kudzokera tifonere vamwe right umwe munhu anozivikanwa kune imwe family kuti kwana baba mukuru muniri vachizosangana ndika anove mukuru weimwe family anga ari kuno kuHarare ari kuHagirikishop ndobva afonerwa zvikanzi isusu pataona buri tabva taenda kwaSabhuku ndokunovaudza Sabhuku pavatishedzera munhu tinoona tese pamwe chete ndokubva vaenda nguva yavakaenda mukoma KB vari mukati mekuti vanhu vakuti honaiwo zviya zvekuti vari kuona sekuti vakatsika mavhu ari kudzirikira mukati hapana kuda kusvika padhuze chikonzero munhu wese ari kuti akatsika anonzwa mavhu achidzirikira kupinda mukati vanhu vakutosvika kuti nogona kuita sei saka munhu aita zvekudongorera kudai so vanga vakuita 2-2 kana 1-1 kuti vasaita weight padhuze neguva vekutanga vakapinda vechi2 vakapinda vechi3 vachipinda ma2 kuti mwesaidhi mukoma KB pakapinda vanhu vechi3 vanhu vakaona kuti papinda vanhu 3 vaka murume newechikadzi umwe murume wavari kuonaka atori munhu wacho iyeye wakaviga vanhu vakabva vachimhanya mukoma KB vanhu vakabva vachimhanya so pakazofonera vachinzi uyai kuno kuti gare pasi nokuti takati chiti kuona zvinhu chizokuudzai hazvina basa asi zvatoitika kuno ndezvekuti tiri mukati mekutoona tatoona kuti mushakabvu anga ari pakati pedu so vachipedza kudaro munhu mukoma KB haana kutiza kuenda kure nguva yakatiza vachidzokera iye akabva afamba ndokungomuvha kubva panga akamira achidongorera ndobva agara pamusoro peguva kwaita usiku masikati machena ndobva agara ipapo so vanhu pakamhanya vachienda kumwe mishaka vanhu vaimhanya vachinoudzana so zvaita vanhu manje vamwe vaiti ndoda kuenda vamwe vachiramba vamwe vaingomira kure but vanhu vachiona kuti zvechokwadi pane munhu akaita sei akagara asi vanhu vasina kusvika padhuze aita zvekuudzwa kuti vachiziva manje kuti ichokwadi kuti munhu wavari kutaura vanhu ava vakanganisa kuonereka kuti ndiye vanhu vaitya kuchibva kwazoita 1 akaenda but munhu akaenda uyu mwana wasahwira anove ana baba vakageza mwana uyu gorira vakafa baba vakafa gorira vakafa vana baba vakavagezesa vari sahwira baba vaiko zvino zvivakura uyezve
vane chirwere chenhetemwa chekuti vanongogara muviri uchiita sei uchizuzuma mwana wavo achibvanzi veduwe ukakungoendeke koda munhu sasawira but sawira akageza munhu akaita sei ndiye ari kurwara zvikanzi nemwana wavo regaendere mwana uyu mukoma KB anodhakwa akati chete baba vangu chete regaendenenene amai kumagundi amai kumagundi jekesa musuti kumagundi kufamba uko akaendanga kuguwa mukoma KB akunosvika mukomana wemukoma KB kusvika achinobata mashoulders kuti yei mhuri yezimbabwe ndoda kuti nditaure chinhu chokuti tinogona kuseka nezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika ndoda kuti ndikuudze kuti munhu wandiri kutaura mhuri wezimbabwe haana kufa mupenyu haazi kutaura angori munhu akanyarara akabva agara ipapo so vanhu vakapedzisira vachiona kuti pane vanhu vaviri kuratidza kuti munhu agara aripo nauyu time vanhu vachaona rusara munhu 1 munhu angasara 1 ndiye mukomana uyu mwana wasawira uyu ane 31 years nemukadzi ane mwana mumwe chete ndiye akanga asara ari ega zvinhu zvakaitika kuri kumapasi 11 past 12 masikati machena 1 2 3 zuva raakunovira vanhu vachiri kuona munhu 1 asi vanhu vaiti kutarisa kwavari kuita mukomana uyu kumona achibva ende vanhu vakatoguma kuti aiwa munhu watiri kuona iko zvinozvi ndiani ndiye mukomana uyoyo kunosvika mukomana uyu akaita zvekushedzwa nemasaini kuti asimuke paguva vanhu vachasvika paguva kusvikira achibva afamba kuenda kwavari izvi zuva rimwe rikuita vari kutofamba naye haasi kutaura asi kuita sei no sign no chii haasi kutaura asi kuita sei but guva rere rikangovhurika andirika pavakamutora andirika nezuro manje ndo pakaoneka kuti guva iri rakavharika but harina kuvharwa nemavhu rakavharikwa nemicheka ipo paya pakacherwa pakangovharwa pamusoro nemicheka ende mavhariro akaitwa nemicheka hapana kuvharwa ngusati mucheka utoratidza senge wakaroverwa hoko izvo zvekuti mucheka ukaiswa pakona pairoverwa hoko ndo yakapinda senge hoko 3 dzakatenderedzwa dzakavhara dzakapinira mucheka wepasi mukomana haasi kutaura mwana wasawira mushure mekunge azvipira kuenda kuguva uko kwakaonekwa mushakabvu akamira pakati pevamwe vanhu vari kurarama achibva asvika zvikanzi hei achibata mashoulders emushakabvu kubva ipapo haasi kutaura vanhu vakatanga vachiona vari vanhu vaviri vakazongoguma umwe mutumbi havachauoni asara ari yeyo ende kuti azobva ipapo vanhu vakaita zvokutomanikidza kuti toita sei vakomana tikuona kuti munhu wedu ndiye asara apa but chero mukamushevedza haasi kudavira akangogara vanhu vakatozvinda mberi kwake vakutomushedza nemasaini kusvikira asumuka akuenda but kutaura haasi kutaura haasi kuita sei kana kunzwa kwachaonaa kuti haasi kunyatsokunzwa hapana kana saini yaari kuita so hapana ari kuziva so iko zvinozvi kune munhu akadanwa nezuro kuti aende ikoko ane mashoko ake akataura akati amusati maona baba hongu kunyangwe vaine makore aya ndoda kuti munditsvakire kuti baba ava pavakafa ndoda kuti ndikuzivise kuti hapana anoziva urwere hwababa pavakafa chikonzero vakangodona ende nozuro wacho panga pasina here mutumbi mumba wanga uripo werufu wakanga waitika munzvimbo pakafa baba ava vari kubuda nhasi vachimira ava muvhileji menyu kana kuti muzvimba mamurigara namapurasi penyu ndiri kuona panga paine rufu pachitori nemutumbi wanga uri mumba asi baba vakabva vadonha vakafa mutumbi usati wavigwa haasi 1 baba ava kuno mumwe mupenyu ariko anofanira kunge ari kuuya kuri kuita baba ava akaonekwa ari paguva paigadzirwa guva iri baba ava vana kufara nezvazvo nokuti baba ava vane kubata kwavaiita mutumbi wakanga uri mumba vanga vane chokuita kwavari vakatorwadziwa kuti izvo mutumbi wakasara sei nekuti vane zvavaida kufamba but zvakawanda nchaya nazvo ndidanei but kudana kwakaita asati asvika ndamira ndizvi kuti paachaenda ikoko chichabuda zvakaoma mwana wasawira namanje asati akutaura mashoko andinawo mukoma KB ndikuti vanhu vari kunetsa nenyaya yekuti mwana wandakataura nezvake wekufa akazvimba dumbu akazobatsirwa neimwe female pala akaenda kunovigwa akanovigwa mhuri yezimbabwe pandakauya pamhepo ndichitaura ndakauya ndiine mashoko aibva kuna ambuya amai vababa vemwana ndikati amai vanove ndo ambuya amai vaamai vemwanasikana
vari kuti vanoda kuzotaura neni. Amai ava vakakwanisa kuzondibata parunhare vakandisendera maaudios mushure mekunge tachitiruda kusangana vakati ndiri kuona kumabhosho munenge makawandirwa tiri kuonewa kusangana ndine mashoko angu anzoda kutaura pamusoro pemwana wangu. Muri yeZimbabwe ndakagamuchira mashoko kusanganisira maaudios nemavideos nemapictures andakapiwa naambuya amai vaamai vemwana avari kutaurawo kusaidhi ravo. Asi ndine shoko ranisanda vabata kuti vari kuti mashoko aya sezvo akabva rimwe saidhi aitaurwa nemwana wavo takauya nawo pamhepo aya avakandipa ndomaunzawo here pamhepo kuti Zimbabwe munzwe zviri kuitika masaidhi maviri handisati ndavabata but izvezvi kutaura kwandiri kuita ndine zvandakabata zvandiri nazvo zvandakapiwa naambuya amai vemwana vemwanasikana nemavideos kana kuti mapiksi avakatorwa amai ava vakabata mwana uyu vari muchipatara achirapwa. Ndo zvandinazvo kuti ndiuye nazvo kwamuri ndamirira kupiwa go ahead kuti vapainini chete here kana kuti vari kuti sezvo zvekutanga ndakauya nazvo kumhuri yeZimbabwe nokuti vaikumbira rubatsiro izvi ndouyawo nazvo here pamhepo zvichibva saidhi ravo. Right. Regai tizonzwaka kuti vanoti kudini vanokupaika green light here yokuti mutsudzure zvinhu zvacho. Muri yeZimbabwe ine nyaya dziri kuitika kunharaunda kwavanogara. Vanenge vachida kuzokubatai mushure mechirongwa pamwe chete nekutsvaga nhamba dzavabatsiri. Vanoda kuzokubatai munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndigandirive ndichitirwa muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata papapati vanondibata panhamba dzisina chipomerwa nhamba dzisinganyadzise. Iyi nhamba dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho.